Vachiti simple the best chirungu. Simple the best. Abakali babanjoli munhu wana akangwara kumbereko. Zviya zvamune muchinda pamafacebook muchivinga zvivaprofita zviri pafacebook neng'anga dziri pafacebook muchino requesta muchiisa maproblems enyu public mucharombesewa. Munoromba guys, muri kuromba zvimwe zvisingaiti muchingoromba nevanhu vasingazivi. Think about it. Munhu ari kutaura chirungu ari kuti ndiri kuTanzania, vanoda love back, vanoda mbereko, vanoda mabasa, business rako harisi kufamba zvakanaka, chidowa vanhu vachiti I receive uchinyora pafacebook kuti I receive, paTiktok, paInstagram uchinyora kuti I receive pamunhu wasingazivi. Vanhu vari kurombesewa. Kana uchida ng'anga kana kuti muprofita zviendere straight usvike utaure muri 2 dambudziko rako face to face muchichinjana mazwi uchiudzwa zvinokunetsa, kwete zvekunyora kuti nyorai pascreen, nyorai screen, tepai screen. Iye ari kutoita business, iwe uri mucharomba mukazviwa. Gore rino vanhu vari kuromba, ndoza makore ano vanhu vari kuromba pafacebook. Okay, imwe nyaya ndoda kukuudzai futi ndeyekudai so guys, regai kutsvaga vakadzi pafacebook kana paTiktok. Kune zvimwe zvimafacebook platform kana kuti zvimaTiktok platform zvinenge zvichitaura zvichiti kwai macouples vanoda kuroora, vanoda kuroora, vamwe vachitobuda vachiti isitakatozoroorana, isitakazodidi. Guys, sometimes you have to respect guys. Chinhu chinonzi marriage is not like chinhu chokungofamba uchingotsvaga utanga uri kuti kuenda pamarketplace uchinotsvaga mukadzi. Guys, sadaro. Respect imba yako yemukati. Imba yako yemukati chinhu chinorespekta, chinhu chinonaki, chinhu chinorema. Mukadzi atsvagwa pafacebook guys. Mukadzi atsvagwa pafacebook kana paTiktok. Munhu wasingazivi. Ndakatosvika pane chimwe chilive unza ndinogara muMpumalanga, ndine vana 2, ndoda vane varume 2. Uya murume ati ndiri pano ndinodawo 2, ndinoda baba vane ndebvu so sababa njoli kudai. Wondoona paTiktok ndisina mukadzi ndoti ndiri kutsvaga mukadzi paTiktok. Kana taenda kutoilet chinhu chandinoda kukuudzai, indai munosiya zvinofana kusiya kutoilet, kwete kutora zviri umo monozvisiya mutoilet, mosiya zviri uku moinda nazvo mobuda nazvo mutoilet. No. Siyai zvinofana kuenda mutoilet. Ndosaka vamwe vanhu vachibhaisa kufunga. Pfungwa dzedu takapinda mutoilet kanozisiya pachinzvimbo chokusiya zvatafambira mutoilet tonosiya pfungwa. Be wise. Hold your mind. Help your mind to think. Pfungwa dzenyu dzibatsirei pakufunga. Unofunga kuti murodhi mauna uchifamba unoshawa kana kuona musikana akanaka, woda kundomutsvaga kuFacebook, mumateksi, mumabhazi, kumusha kwenyu chako kwavavakidzana hakuna kana musikana akanaka. Urema rudzii rwokuti wanotsvaga mukadzi pafacebook. Wavengwa zvakadii. Chero ini ndinotaura pesi panotaura mazino achibuda achiseka, but I will never, handiti kunotsvaga mukadzi pafacebook. Mazino unotaura achiseka dai achibuda pabando urema hwangu. Kana kuchinzi handina mukadzi ndinotomutsvaga mukadzi naine masikati machena ndakatarisa kuda, kwete kunotsvaga pafacebook. Stop it. Daindaini babakali babanjoli munhu wana wakangwara kumberengwa kuti hapana zvamunotiita. Unofa uchindivenga asi haufa wakandigoda.